Numbers 21. Numbers 21 from verse 6. Numbers 21 from verse 6. Dedita Fee, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Maimunya, you are welcome. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Numbers 21 from verse 6, and I'll read. Then the Lord sent venomous snakes among them. They bit the people, and many Israelites died. Then the people came to Moses and said, "We have sinned when we spoke against the Lord and against you. Pray that the Lord will take away the snakes from us." So Moses prayed for the people. And the Lord said to Moses, "Make a snake and put it on a pole. Anyone who is bitten can look at it and live." So Moses made a bronze serpent, put it on a pole. Then when anyone was bitten by a snake and looked at the bronze snake, he lived. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko rawo. Nyaya ndinayo mangwanani anhasi, ndodatara pamusoro ndingape title yekuti nzira dzaMwari, the ways of the Lord. Nzira dzaMwari, the ways of the Lord. Neimwe nguva munhu unonamata, munhu unochema kuna Mwari, Mwari vounza solution muupenyu hwemunhu. But munhu oramba ari mudambudziko, solution iripo, Mwari vakaireleasa. Nechikonzero chekuti there are times yekuti the solution inoita sekunge handiyo. Nekuda kwekuti munhu ane nzira dzaaida, une nzira yaaitarisira kuti Mwari vasolve dambudziko riripo. Like these people, they were in a desert place. Pakati pavo pane nyoka dziri kuruma vanhu vari kufa. Ndokubva vamhanya kuna Moses vakati, munhu waMwari, namatai kuna Mwari, so that he can take away the snakes from us or among us. So pakati pavo pane nyoka dziri kuruma, very poisonous snakes. So vaenda kuna Moses, but chichemo chavo chine a way attached to it, chine solution attached to it. Pamafungiro avo vari kuti kuna Moses, pray unto the Lord, taura naMwari wako, Mwari vabvise nyoka pakati pedu. So mufungwa mavo ndeme kuti nyoka dzikabviswa pakati pavo, they can live. So vauya kuna Moses, vane chichemo vari kuchema, but the same people vane the way out yavanoda kuti Mwari vashande nayo. Let me tell people this. Kana tauya kuna Mwari, tine zvatinoda, tine ma-issues atinochema kuna Mwari. Zvakanaka kuti tizive kuti Mwari vane nzira dzinogona kudarika mafungiro edu. Mwari vane nzira dzakatinakira uye dzine chirevo mune ramangwana than getting the solution today. Yet Mwari vanogona kuunza solution mune ranhasi, but inenge problem, but iri solution iri permanent, even inoita reach out for the future. I'll give you an example. Blapimbas muri bwanja, mfumo wanga Mulungu akudaliseni, zikomo kwambiri. God bless you. Mwari vachida kugadzirisa nhau ye nzara pakati pa Jacob nemhuri yake in the future. Mwari vakakonzera kuti Jacob ari kumba kwa Labani agone kuroora mukadzi waasiri kuda, nechikonzero chekuti paakava nebarika yakava a platform, yakava nzira yekuti vana vake vanogona kuzonetsana nekumukirana. Barika kanzvimbo kanogadzira ruvengo zvingori natural, kuti vanhu vanogona kusangowirirana, kusangopindirana kana vari pabarika. So Jacob future yake haina kumira zvakanaka, kumberi kune nzara. Mwana ane chiroto haagoni kutanga kuberekwa iye, nekuda kwekuti vese vakava vaning'ina havagoni kumurwisa kana kumutengesa. So Jacob, Mwari vachigadzirisa ramangwana rake maringe the famine yaiuya against him, vakakonzera kuti aite sekunge atsotswa, avhiringidzwa, nekuda kwekuti waaida kuroora haasiri waakatanga kupiwa, ndokubva apiwa waasiri kuda. Nyaya ichiita sekunge iri against Jacob,
but God was paving a way and making a way vachigadzirisa the future upenyu hwaJacob in the future nekuda kwechallenge yaitozouya. Mfumo wanga Victor Stole muri bwanji, mulungu akudarisani kwambiri zikomo. Thank you so much. My guest Mafara, God bless you. So pane nguva yekuti solution iripo, but munhu haagone kuigamuchira kana kushanda nayo kana kuitenda nekuda kwekuti dzimwe nguva solution inenge problem. Solution iyoyo inenge problem nekuda kwekuti kune dzimwe solution dzinouya dzakaputira marwadzo. Let me go to the medical side. Primrose Chikoko, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Zvichida munhu arwara aenda kuchipatara onzi ngaabayiwe ma-injections. Injection pacharo rine pain harinayo, but rine nzira yekuunza mushonga mukati mumuviri wemunhu. Mai hairwadzi, may the good Lord bless you. So kune solution inenge iri attached nepain. Kune solution inogona kuuya muupenyu yariliswa naMwari, but vanhu voregera kuigamuchira, vanhu voregera kuchifarira. Nedzimwe nguva vanhu votofungidzira kuti haasi Mwari, to an extent yekuti they go on to pray again kuti Mwari dai vatiwanira nyasha, dai Mwari vatiitira favor. Yes, favor nenyasha zviri available zviripo, but mukufunga nemukuona kwevanhu zvinoita sekunge Mwari haasati apindura, solution haisati yavapo. A problem can also be part of the solution iri kuriliswa naMwari pachallenge nemunhu. Okay, tikaenda panhau yevana veIsraeri vabuda muEgypt, Bhaibheri rinoti pavakasvika paRed Sea vakachema vakanetseka kuti sei Mozisi watitendera kufamba nenzira yakadai. Yet Red Sea was meant to wipe away the Egyptian army yaizotevera mumashure mavo. Ruvimbo Melilin, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So pane nguva yekuti solution inoita sekunge aindiyo minduro yariliswa naMwari muupenyu, inoita sekunge haisiriyo nekuda kwekuti vanhu vane mafungiro avo, vane zvavanoda nezvavanotarisira kuti dai Mwari aita. So munhu akapinda muprayer ane mindset iyoyo yekuti ndoda kuti Mwari vagadzirise nyaya iyi nenzira iyi, ndoda kuti Mwari vagadzirise zvinhu izvi nenzira iyi, ndoda kuti Mwari vandikonekitira ningi, ndoda kuti Mwari vaite zvakati. There are times yekuti Mwari havashande nenzira iyoyo iri mumafungiro ako, asi kuti vanoshanda neimwe nzira yekuti kana usiri spiritually mature or alert unogona kuona sekunge solution haisati yavapo kana kuti problem iri kuwedzera. Imagine Daniel ari kukandwa mulions den, but unotozonzwisisa paanoburitswa mulions den panokandwa vanhu vaimumukira vachizodyiwa neshumba idzodzo, kuti shumba idzodzo dzadziri kuside kwaDaniel, dzadzine basa to protect Daniel, dzadzine basa to be witness and to be proof kuti Daniel is man of God. But pakukandwa mugomba reshumba there are times yekuti unoona sekunge naMwari vacho vakurasa. Shadrach, Meshach, Abednego pavanoiswa mugomba remoto zvinoita sekunge Mwari avarasa, zvinoita sekunge havasisina Mwari. But unoona here kuti vachipinda mugomba remoto vanowana imwe experience, vanoona dzimwe nyasha, vanoona kumwe kubata kwaMwari kwavanosvika pakutya nekutoshavisika kuti tiri mukati memoto, but moto hausi kutipedza kana kuti hatisi kutsva. Yet vanhu vari kuvatakura, vanhu vari kuvarwisa ndo vari kuenda kunegative side. So pane nguva yekuti solution, answer iri kuunzwa naMwari muupenyu haisi kufanana kana kuti haisi kuwirirana, haisi kupindirana nezvaunofunga, nezvawaitarisira kuti Mwari vakuitire. So to an extent yekuti munhu anogona kusvika kuramba ari muprayer achichema nekuda kwekuti nzwaira Mwari vanopindura nzira dzavanoshandisa, vanoshandisa nzira dzavo saMwari. To an extent yekuti munhu anofanirwa kuti auya nechichemo anamata kuna Mwari, anofanirwa kuva pa spiritual level to see the spiritual answer iri kuriliswa naMwari. Nekuda kwekuti pamwe pacho tinoresista the answer, we can even fight the answer. Imagine Jacob asangana nemutumwa, anorwa nemutumwa, kusvika mangwanani kwaedza ndo paanotozobata mutumwa oti handikusiye kusvika mandiropafadza. But for the whole night he has been fighting with the blesser. Paari kuti handikusiye kusvika mandiropafadza anga achitomborwa usiku hwese
nepanobva ropafadzo. T Muparinga, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Petros Chipani, you're welcome. God bless you. So there are times you will be wrestling with the solution. You will be fighting with the answer. Jacob, the whole night, he was wrestling with an angel. Paanozo discover kuti mutuma anokomborera anenge atova mangwanani, which means the whole night anorwa ne blessing neropafadzo yake. Zore kuti ropafadzo blessing kana kuti favor inogona kuya iri munzira yatisingagone kugamuchira nekuda kwekuti handizvo zvataita tisira. Kureva kuti dzimwe nguva solution favor kana kuti answer inouya iri kuside kwekuti inoita sekunge iproblem zvakare. So which means the same with the devil. Kana achida kuunza distraction muupenyu hwako inouya iri kuside kuri favorable pamafungiro ako kune zvaunofarira nezvaunoda. So there are times yekuti dzimwe nguva our downfall yakarongwa kana kuti yakauya muupenyu hwedu tikaigamuchira nemaoko maviri nekuda kwekuti dzimwe nguva yakauya nenzira yatinofarira nezvinhu zvataifungidzira kuti ifavor kana kuti iblessing. The devil pretends to be like an angel of light. People of God, hear me very well. Vanhu vari murenje vari kurumwa nenyoka ndokubva vaapproacha Moses kuti tatadzira Mwari uye tatadzira imi munhu waMwari. Chinamatai kuna Mwari wenyu abvise nyoka pakati pedu. Chinhu one chavakagona kudiscover ndechekuti there is still a man among us. Nyangwe tese tiri muchallenge yakafanana sekudai kuti tine nyoka pakati pedu. Who is protected, who is anointed, who is blessed. Although he is in our midst, but there is favor upon his life. Muupenyu ndokuba tinosvika paextend yekuti zvimwe nguva tinozviona izvozvo kuti tinenge tine dambudziko rakafanana munyika, asi upenyu hwedu horegera kufanana, vamwe uchitovaitira zvakanaka, vamwe uchitovaitira zviri nani in the midst of trouble. Usafungidzira kuti kana munyika mune dambudziko idambudziko remunhu wese. Usafungidzira kuti muupenyu kana mune dambudziko idambudziko remunhu wese. There are times yekuti there are some people who are enjoying and making it in the midst of trouble. Kwete nekuda kwenzira dziri dubious, nzira dzewakaipa, nekuda kwekuti some people they carry a blessing, iri challenge resistance to an extent yekuti they can still be protected and blessed in the midst of trouble. Kuda kuti Mwari avabvise Moses among the people arumwa nenyoka. He was among them, but vanhu vakadiscovered this is the man watinogona kuenda kwaari tonomupa chichemo nekuda kwekuti the blessing and the favor of the Lord is still upon him, although he is in our midst. It takes me also panauye pamuchinjikwa kuti imwe mbavha yakatozoona kuti uyu nyangwe arovererwa nesu, tiri pa same sentence, but he is still the Lord. He can change my life. Ndopa yakati Ishe kana makuuya mumambo wenyu mundirangarire. Kuti akagona kuva nemeso ekuona kuti nyangwe tinoita sekunge tiri mudambudziko rakafanana, tine challenge yakafanana, but he can change my life. He is still blessed. Meso iwayo ndo meso aiva naRuth paakatarisa kuna Naomi akati Mwari wenyu achava Mwari wangu. Haisi ordinary statement yakadaro nekuda kwekuti munhu ari mudambudziko serako. To make matters worse, Naomi afirwa nemurume uye aludza vana vake vaviri. But unonzwa Ruth achiti kuna Naomi, your God, Mwari wenyu achava Mwari wangu. Mai Munyaradzo Gore, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. My Due Manjenji, God bless you. Thank you so much for tuning in. Sia Angelos, how are you doing, my brother? Pagadiko Pamtare, God bless you. Thank you so much for tuning in. Shokurandinaro mangwana na nasi. Dire kuti Mwari vari kuti kuna Moses, gadzira nyoka. Dambudziko revanhu kurumwa nenyoka. Solution kubva yafanana neproblem. Ndinototenda kuti pane vamwe vanhu vakaramba vachirumwa vakatofa. Moses agadzira imwe nyoka. Nekuda kwekuti mindset dzavo, pfungwa yavo
yaiva yekuti Moses, taura naMwari wako abvise nyoka pakati pedu. Kuti vanga vane nzira yavaitarisira kuti Mwari ngaashande nenzira iyi kuti zvinhu zvitifambire zvakanaka. So pese paunouya kuna Mwari nechichemo nekuchema uchitsvaka solution pane machallenges aunenge wasangana nawo, make sure you leave a room for the God to do his will. Kana kuti unosiya room yekuti Mwari vaunze solution nenzira yavo sekufunga kwavo nekugona kwavo. Nekuti patinopa Mwari the way yekuita zvinhu, we limit God. Pane nguva yekuti ropafadzo yauri kuda, it's more than money. But nekuda kwe mindset yako unenge uri limited. Uchiti dai Mwari vakandipa mari yakati ndawana zvakati. Yeti Mwari vane nyasha dzinogona kukuputira dzikakusvitsa pa level yekuwana zvinhu izvozvo usina kuenda nenzira yekuwana mari yacho kuti uende kuzvinhu izvozvo. The means to get something on earth, kazhinji, you need money to get that thing. But munzira dzaMwari nekugona kwaMwari, there are times yekuti what you need is another dimension of grace. Yekuti chinhu chauri kuda as a means yekuti chikuconnect pane zvaunofanirwa kuwana chiri lesser than when you carry a certain level of grace. You can be there without using the way yawaifungidzira iri common and natural to man. Mwari ndi Mwari vanoita zvishamiso. Mwari ndi Mwari wenyasha. Mwari ndi Mwari vanogona. People of God, hear me very well. Moses ari kunzi naMwari chigadzira nyoka yebronze, nyoka yendarira. Chichemo chevanhu, Moses, taura naMwari wako abvise nyoka pakati pedu. Pane zvatinoda kuti zvibviswe pakati pedu, especially in this time ye COVID-19. Our prayers all over ndeyekuti dai chinhu chichapfuura, dai chinhu chichabva pakati pedu. And sometimes you begin to wonder kuti kana machechi anamata, vanhu vanamata vatsvaka Mwari, sei chinhu ichi chinoramba chiri pakati pedu. Moses anzi naMwari, gadzira nyoka yendarira, a bronze serpent, uise padanda. Ani nani anenge arumwa akatarisa. Anyone who is beaten can look at it and live. Samuri kuona kuti nyaya yekurumwa haina kubviswa, but ichabviswa ma-effects, ma-results. Nekuti vanhu vaiti vakarumwa nenyoka dziri poisonous vakafa. But this time solution yaunzwa naMwari, zvanzi Moses, gadzira nyoka yebronze uise padanda. Ani nani anenge arumwa, kurati ka program, ka challenge, ka dambudziko kekurumwa karipo. But chabviswa ma-effects, ma-results erufu kuvanhu vanenge vaita focus, varamba vakatarisa panyoka yebronze yaiswa padanda naMoses. Shoko raMwari rinoti, looking unto Jesus, author and finisher of our faith. Kuramba takatarisa pahari, muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. So ma-effects e-poison aitwa neutralized nekuda kwe-vision, nekuda kwe-focus ine vanhu vakaramba vakatarisa panyoka iri padanda. Zvoreva kuti vhangeri ndakataura neimwe nguva ndikati vhangeri rarisina kuchipa. To an extent yekuti uri kunzi iwe uramba wakatarisa panyoka yedanda iri padanda, an artificial snake, a bronze serpent, uchiignore nyoka dziri kufamba, dziri kutoruma. Onzi ramba wakatarisa panyoka iri padanda, which means ignore zviri kuitika. Zviri kutaurwa maybe ku social media, zviri kutaurwa ndizive ndekupi kwa zviri kutaurwa. Shoko raMwari robva ati siyana nazvo izvozvo. Ramba wakatarisa pana Kristu Jesu. Ramba wakatarisa kune muvambi nemukwanisi woupenyu. Hama dzangu, statement iroro harina kuchipa. Nekuda kwekuti we are living in a time yekuti chiri more dangerous in this generation or in our time. It's no longer the disease or the pandemic, but the information that is evolving around the pandemic. Mashoko aripo pamusoro pe COVID,
mashoko aripo pamusoro pemavaccine, mashoko aripo pamusoro pematambudziko atiri nawo even more dangerous than the vaccine, more dangerous than the COVID. Kune family yasvika pakusawirirana nekuda kwekuti mumwe akabayiwa mumwe haana, mumwe ari kuti aiwa iwe watenda kwaSatani, vamwe vari kuti aiwa hautendi hauna mati. The damage now yasvika to the spiritual side to an extent yekuti the vaccine or the virus haisisiri more dangerous, but the damage yakutokozwa neinformation around that. Ukaenda pasocial media panobuda umwe achiti ndiri doctor wakakati izvi nazviite, mumwe wabuda achitaiwa zvinoita, mumwe wabuda achitaiwa inini ami pastor izvi zvato zvaSatani, mumwe wabuda achitaiwa izvi hazvina Satani. There is a lot of confusion. It is more dangerous. It is so destructive per faith, per understanding, per life yevanhu, to an extent yekuti zvinosvika nemuma marriages, kuzvichida murume abayiwa mukadzi haana, mukadzi abayiwa murume haana, mwana abayiwa vabereki havana. Zvasvika pakudisturba magariro evanhu nekuda kwekuti mubereki ane information yaakanzwa, ane kugrupu kwaari kwakasendwa information concerning vaccine, uye ane information yake yemavirus, uye ane information yake zvimwewo. Saka Bible pano riri kutidzidzisa nawo kuti zvese izvi zvinenge zvichitenderera dziri pakati pevanhu nyoka dzichiruma. Information iyo inoruma. Imagine uchibva mukunobayiwa usangane nevanhu vachikudza kuti kuna ninga akabayiwa akareacta kana kuti vakabayiwa vana 2 years to live. Information iyo inoruma. Saka nhau yekurumwa kwevanhu nenyoka pano yakaramba iripo. But Mwari wedu ndi Mwari wakanaka. The effects of the poison akashayiwa simba. Zvoreva kuti poison iri kupinda munyama, but chiri kurapa vanhu now hachisi kupinda munyama, kuramba vakatarisa pana Jesu. Zvoreva kuti chinopinda munyama yako hachina simba than kutenda kwauinako muna Kristu Jesu. Chinopinda nekubata panyama yako hachina simba than kutenda kwauinako muna Kristu Jesu. Whether injection rabayiwa, whether chii chapinda munyama yako, but iri shoko rinotaridza kuti munhu anoramba aine focus, aine kutenda, ane kuda Mwari, izvozvo zvega zvinodhila. Kana zvichida yapinda munyama yako iri poison, inoshayiwa ma-effects airi kutsvaga. Chiri kutsvakwa nepoison kuuraya vanhu. People were dying, but there was a shift, there was a change. Vanhu vakatanga kurarama, even varumwa nenyoka. Bible rati nekuda kwekuti those who were beaten can look at it and live. Hama dzangu, tinorarama nekuda Jesu, tinorarama nekuda kwenyasha, tinorarama nekuda kwekutenda. The just shall live by faith. The just shall live by faith. Kurarama kwabviswa mukuchenjera nemukugona kwese. The just shall live by faith. Vakarurama vanorarama nekutenda. The just shall live by faith. Kururama kwedu kuri muna Kristu Jesu. We are the righteousness of God through Christ Jesus. So vanhu vakarambwa vachirumwa nenyoka. Chichemo chanzwikwa naMwari chekuti vanhu vari kuchema kuti pakati pedu pane nyoka, pakati pedu pane machallenges aripo. Mwari vari kuona matambudziko nemachallenges aripo panyika, ari pakati pevanhu, uye chichemo chevanhu chekuti dai Mwari abvisa zvinhu izvi. Mwari vakaintroduce nzira iri deeper in revelation concerning Jesus. I need to read John chapter 3, verse 16. I'll start John chapter 3 from verse 13. John chapter 3 from verse 13. No one has ever gone into heaven except the one who came from heaven, the Son of Man.
14. Just as Moses lifted up the snake. So it's verse 14. John 3:14. Just as Moses lifted up the snake in the desert, so the Son of Man must be lifted up, that everyone who believes in him may have eternal life. Sa Moses wakasimudza nyoka murenje, naizvozvo mwanakomana wemunhu uchasimudzwa, kuitira kuti ani nani anotenda maari ave neupenyu husingaperi. Kurati upenyu hwanga hune vanhu hwaipera vakarumwa nenyoka iri poisonous. Asi vanhu pavanga vakutarisa panyoka iri padanda yebronze, nyangwe vakarumwa havasi kufa. Zvoreva kuti pane dimension yeupenyu hwamuropa ravo huri kukonzerwa nekuda kwekutarisa nefocus yavari kuisa panyoka iri padanda. Nyoka iri padanda iyi was just a shadow picture of the Son of Man, or of our Lord Jesus Christ vari pacross. Sei Mwari vaunza kuti pagadzirwe nyoka, vanhu vachirumwa nenyoka? In the beginning was the Word was with God, and the Word became flesh and dwelt among us. So Jesu akauya ari munhu kuti adzikinure munhu. Jesu akauya ari munhu panyika kuti adzikinure vanhu. So nyoka dziri kuruma vanhu, solution kugadzirwa kweimwe nyoka. Saka pano vanhu matambudziko avainawo, man has fall short of the glory of God. But Mwari kuti vabatsire munhu, vanounza munhu in the name of Jesus, the Son of Man. People of God, hear me very well. Nzira dzaJehovha pamatambudziko atiri kusangana nawo hadzifanani nemafungire edu, hadzisi mukufunga nekuronga kwedu. But Mwari vanoita nzira dzavo dzinodarika mafungire edu. Kureva kuti nedzimwe nguva pane nyoka panogona kugadzirwa nyoka. Pane munhu ari kushaya, pane dambudziko, panotaurwa nyaya yekupa kuti aropafadzwe. Just imagine, that's a picture of another snake. We are facing a challenge, just like the widow of Zarephath. We are facing a challenge. Flour nemafuta zvishoma. Then God will send a guest to join that meal. Just imagine. That's why chirikadzi Zarephath yakati kune munhu waMwari, zviro kwazvo naMwari wekudenga chaiye, flour iri kumba nemafuta ari kumba zvishoma zvekuti ine mwana wangu kana tadya tobva tafa. The meal was not meant kuti vararame. Zvaiva zvishoma zvekuti aitoza ndikadya pari kutongofiwa zvakadaro. Mwari vachiunza solution. God sent a guest in the name of a prophet, Elijah. Imagine that the meal is so small, and for God to increase and bless you, He will send a guest to join you for breakfast. Just imagine. Kunenge kugadzirwa kwenyoka, vanhu vachirumwa nenyoka. Solution. Pane painogona kufanana neproblem. Pakuda vanhu vari machiwa vakura pakunzvera nekuziva kuita kwaMwari, varegere kuramba vachichema kuti Mwari tipei mhinduro. Iyo mhinduro yakauya, but mhinduro inenge yakauya sekunge rimwe dambudziko raintroducwa pakati pevanhu. Why? Nekuda kwekuti kuramba vachirumwa kwakaramba kuripo. But I'm sure they were surprised kuti ndarumwa but ndiripo. I don't know whom I'm talking to. Kune zvakaruma vanhu vazhinji vakafa, iwe uchakakuruma asi uripo. What am I saying? Kune ma challenges. I remember 2006 when God called me to minister, to do evangelism. I was so sick, ndairwara neTB. Mazuva iwayo ndaiti ndikagara patelevision watching the news kana ngonzwawo zvimwe zvinhu. There was a day ndakaita come across statistics dzaitaura pamusoro peissue yeTB, vachiti
zvaitaridza kuti pagore kwaifa vanhu vakawanda kwazvo neishu yeTB. Pamwedzi zvichingodaro vachidownloada kusvika kuti pazuva munyika yese kune namba yakati inofa neTB. Apo iwewe unayo uri kurwara. Ndakazodiscover kuti hakusi kungova nemedical, kungova nemishonga kunongoita kuti munhu angoita come out of a challenge. Zvakanaka kurapwa, zvakanaka kuva nemedication, but life is a gift from God. With the proper medication, munhu anogona kungofa zvakadaro. Life is a gift from God. Ndo pandakadiscover kuti zvichida munhu asiri kurwara mutano chaiye anogona kufa. Varwere vakatofambira nyaya dzake vakatoenda kunhamo yake, vakatonobata maoko pafa munhu asina any record of sickness. Why? Life is just a gift from God. So ndanzwa statistics idzodzo dzakava more dangerous to me. Chirwere chandinacho ndomaurayiro achinoita vanhu pagore, pazuva, pamwedzi, pasi rese. Asi Mwari vakandiwanira nyasha, senyasha dzakaitirwa vazhinji panzvimbo iyi. Zvanzi vairumwa nenyoka, asi nekuda kwokuti vaitarisa padanda, panyoka iri padanda, vakararama. Pane zvatinoda kuti Mwari bvisai pakati pedu. Pane nzira dzatinoda kuti Mwari dai magadzirisa nyaya iyi nenzira iyi. Dai Mwari mandiitira zvakati. Mwari vakanaka, Mwari vakatendeka. I always tell people kuti Mwari vanoziva ramangwana. Munhu anofunga nezvire mangwana rake. We only think about tomorrow, but God knows about tomorrow. So Mwari nekuti vanoziva ramangwana, vanokupa a solution today. Inoita even cater for tomorrow. Vachiziva the challenge you face tomorrow. That's why Mwari pavakaburitsa vana veIsraeri muEgypt, vakavanangisa nepaRed Sea. Nekuda kwokuti vaiziva kuti kune zvinotevera zvinoda kuitwa wipe away paRed Sea. So there are times yekuti solution nenzira dzaMwari dzinoita sekunge uri kubondera, kunge uri kurovera. Yet pauri kunoita kunge uri kubondera, uri kurovera, the enemy behind is the one ari kubondera nekurovera pachallenge yauri kuona iyoyo. So ndiri kudiko mangwanani ano patinonamata nepatinochema nekudemba kuna Mwari tichida masolutions muupenyu muzvinhu zvinorema nekudii. Let's just believe God for his ways. Ngatitendei Mwari nekuda kwenzira dzavo nekuita kwavo. Tikazviziva izvozvo tinosvika pakugamuchira nzira dzavari kushandisa. Tiregere kuramba tichichema tiri kupreya kuti Mwari, nekuti dzimwe nguva ukasazviziva kuti inzira yaMwari uye yakandinakira, unosvika paextend yekuti you can pray against the solution, or you can wrestle and fight against the blesser. Just imagine Jacob the whole night fighting against an angel yaanozoti kwairi handikusiyei kusvika mandiropafadza. So there are times yekuti when you are not mature, spiritually alert, you can fight the blesser. You can fight against the solution. You can stand against the way of the Lord to bless you. Why? Nekuda kwokuti une mafungiro ako. So Mwari ngavasuspende mafungiro edu, tive nemufungiro washe. We need to have the mind of Christ. We need to have a spiritual understanding. Tiregere kuita stand against the ways of the Lord. Nokuti zvakatinakira. Hama dzangu, Mwari werugare vakuchengetei. Mwari wenyasha vakugonesei. Favor mumabasa enyu, favor pamusoro pemhuri nekuda kwewanano dzenyu. Mwari vakuchengetei, Mwari vakurwirei. So happy to see you on this blessed Sunday. No matter nyoka dziri kuruma, no matter the challenges that surrounds us, he is still on the throne. We need to know where to look at. Tinofanirwa kuziva kwekutarisa. Ndimwari vakatendeka, ndimwari vakarurama. Zvichiita sekunge rimwe dambudziko rauya pakati pedu,
kana raramba kupera raramba kuenda, we will march through. It shall come to pass. We will testify the goodness and the glory of the Lord. So David, I will not die, but I will live to proclaim the goodness of the Lord. Andingafi asi ndichararama kuti ndigotaura kana ndigoparidza ndigopupura kunaka kwaMwari. Mwari ndi Mwari wakanaka, vane mufungo wakanaka pamusoro pevana vavo. Dambudziko nderekuti we pray to God, Mwari mweya, tinonamata kuna Mwari mweya, tova nemufungiro wenyama pasolution dzatinoda tanamata kuna Mwari mweya. It reminds me the book of Acts chapter 10. Nyaya yemurume anonzi Peter aiswa mutorongo. The church prayed for him. Kereke yakanyengeterera Peter. Minana yakaitwa naMwari during the night. Peter akaburitswa mujere. But it was not easy for Peter to enter into the same church that was praying for Peter. Why? Because people were praying unto God, but they were not mature to understand the ways of the Lord. To an extent yekuti Peter wakatonetseka kupinda mukereke yamunamatira. Kuna kuti vanhu pakupa zvichemo nekuchema nekunamata kuna Mwari, izvo zvitozvigona. But when we are not mature to understand the ways of the Lord, we can also be a blockage and a resistance to the answer that God will release unto our lives. Mufunge Peter wakanetseka kupinda. Peter wakanetseka kupinda. Chikonzero, vanhu vakanamata kuna Mwari mweya, but vakava nemufungiro wenyama pasolution paanswer. Zvichida vaitarisira Peter kuti anouya mangwanani, kuti majere paanovhurwa mangwana kuseni, tainamata kuna Mwari anoriliswa. But Mwari vakaunza a special amnesty during the midnight. There was a miraculous escape from the jail. That's Acts chapter 12. Acts chapter 12. Verse 12, you note. When he had advanced, dawned on him, he went to the house of Mary, the mother of John, who was also called Mark, where many people were gathered and praying. People were praying. Peter knocked at the outer entrance. A servant girl called Rhoda came to answer the door. When she recognized Peter's voice, she was overjoyed. She ran back without opening it and exclaimed, Peter is at the door. In Zwai answer Evan, verse 15. You are out of your mind, they told her. It must be his angel. Msikana anonzi Rhoda paakadzoka kuvanhu vari kunyengetera kuti Peter auya ari kunoka padoo akati unopenga, you are out of your mind. Why? Because vari kuti dai wanga uri mupfungwa dzako uchinyatsofunga, jere rinovhurwa nguvai. Dai wanga uri mumind chaichaya, right mind, hawaitaura nezvaPeter pakati peusiku kudai. Maybe you expect Peter tomorrow in the morning. So when you pray to God, Mwari mweya, uchinamata mweya, you must also learn to understand the things of the spirit. There is no limit in the spiritual dimension. There is no time in the spiritual dimension. Anytime God can do anything. Your blessing yako is controlled in 24 hours, in a day or night. He can still bless you even during the night. Once you are out of your mind, they are thinking about it, although they've prayed about it. And sikuti kufunga kwakaipa, but ndakati kuva nepfungwa iri natural kuti ushandise kuunderstanda zviri spiritual, it's an error. That's an error. Why? Because God can do things even during the night. Isaiah chapter 60 verse 11. Your gates will always stand open. They will never be shut day or night. So that men will bring wealth of the nation, their kings led triumphal procession. Mwari vari kuti masuo eupenyu hwako haupareti masikati bedzi kana mangwanani. 24 hours. The door for you to receive a blessing will be opened. So pavari kumuti you are out of your mind.
That's a picture yechurch isiri mature. Iri kuti yanamata kuna Mwari mweya. You expect the answer kuti ive mu realm ye natural reasoning. Yeti Mwari ndi Mwari vanoita zvishamiso. Sister Rumbi, may the good Lord bless you. So happy to see you online. Pakadiko pa Pretoria. Kwakadiko ku Mafios. Mwari vakitire nyasha. God bless you. Thank you so much. Mwari vakitire nyasha zvikuru. Father, I pray over the viewers. I speak blessing. I speak favor. I speak protection. Nyoka dziri kuruma. Nyoka dzakatikomberedza. Ma challenges mu mabasa, ma challenges mu relationship. Asi baba shoko renyu ratizivisa nekuti dzidzisa kuti we must not lose focus. We must continue to have faith and believe in you. Nokuti muri Mwari unoita zvishamiso, muri Mwari une simba. Vanhu vakarumwa asi vakararama nekuda kwekuti solution yenyu Mwari inodarika every poisonous situation iri panyika. Takupai mbiri niko kuremekedzai mangwanani ano muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Hama dzangu, Mwari werugare vakuchengete, Mwari wenyasha vakugonese, muve neSunday yakaropafadzwa, pamunopinda muropafadzwe nepamunobuda. Nyasha dzaMwari dzidururwe mukati meupenyu hwenyu muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Bye bye. God bless you. Baba Chelsea Gideon Mutandwa, God bless you. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. God bless you, God bless you, God bless you, people of God. Mfumo wanga Victor Stole, Mulungu akudariseni kwambiri. Bla Pimbas, achimwene bwanji, zikuenda bwino. Mulungu akudariseni. A blessed Sunday to you. Baba Maduro, Mwari vakitire nyasha, mighty situation. God bless you. Daddy Taffy, God bless you. Thank you so much. Sylvia Dumbu, may the good Lord bless you. Mwari vakitire nyasha. Maimurwira Nyamunda, God bless you, God bless you. Guest Mafara, Petros Chipani, Tifa Manex, may the good Lord bless you. Mwari vakitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Muwene zuva rakaropafadzwa hama dzangu. Maya Irwadzi, God bless you. Primrose Chikoko, may the good Lord bless you. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. God bless you. Thank you so much. Talent Mahembe, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Racho Mudzimba, Pami Musakwa, may the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha. Mai Nyaradzo kufa kwedekwe Gore, God bless you. A good day to you. God bless you, God bless you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. My Sapna Duve Manjenje, God bless you. Ruak Battles, how are you doing, prophet of God? God bless you. Mwari vakitire nyasha, nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Sophia Matambo, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Tapiwa Yalisi, may the good Lord bless you. Teu Marumbi, may the good Lord bless you over there in Pretoria. Mwari vakitire nyasha, Mwari vakuchengetei. God bless you, God bless you, Amadzangu. Elizabeth Nyambo Mabeka, may the good Lord bless you. Glenn Mabeka, may the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. A good day to you, people of God. Mwene zuva rakaropafadzwa. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Father, we thank you for your blessing. We thank you for your favor. We thank you for your touch. We thank you. Nokuti muri Mwari, muri mutsvene, wakatendeka, wakarurama, wenyasha anogona. Anotida, anotirwira, anotichengeta nekutigonesa. Vana venyu ngavaropafadzwe. Ndataura ropafadzo pavanopinda, ndataura ropafadzo pavanobuda. Ndataura nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. Yemi mutsvene wakatendeka, Mwari wenyasha wamasimba ose wakarurama. Glory be to thy name forever, Lord. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you, God bless you, amadzangu. Muswere munyasha. Ishe vakuchengetei, Ishe vakugonesei, Ishe vakurwirei.